Tochikanzai zvakare vana vaMwari kuchirongwa chedu chemazuva ose kuNhai Pastor. Vatanga kutibata nhasi pachirongwa chino tiri kuedza kubatsirana kupindura mibvunzo yatogononge tiinayo inopinduruka neumboonoonwa mukati meBhaibheri. Saka makasunungukawo zvakare nemiwo kutumira mibvunzo yenyu. Vari kuona paFacebook munogona kungotumira ipapo pamacomment section. Vari kuteerera kumaWhatsApp groups 0772 918 335. Tinobatsirana kupindura mibvunzo iyoyo. Regai tiverenge mubvunzo wabvunzwa neimwe hama yedu nhasi. Uri kutiwo, kuNhai Pastor, zviratidzo zviri pana Mateo 24 zvaisanongedza kuparara kweJerusarema chete here? Right, mubvunzo uyu ndakamboubvunzwa pakawanda. Kune vanhu vanoti Jesu haasi kuuyazve. Zviratidzo zvaakatotaura pana Mateo 24 zvakatoitika, Jerusarema rakatoparara, zvakatopera. Saka hakuna tatomuumambo hwaMwari iko zvino izvi. Sandofunga mubvunzo uyu wakanangana nevanhu vanodzidzisa izvozvo kuti zviratidzo zviri pana Mateo 24 hasingotaura bedzi here zvaizoitika pakuparara kweJerusarema. Now toda kuti tiverenge Mateo 24 kuti tisvike pana Mateo 24. Nyaya yacho chaicho yanga yatangira pachapter 23. Chapter 23 pane zvakataurwa naJesu ipapo ndo zvakadenha pazoite chapter 24. Saka ndichatanga ndaverenga chapter 23 vhesi ya 37 na 38. Munogona kuzoverenga hii chapter yacho yese. But verse 37 and 38, Jesu anoti panapa, "O Jerusalem, Jerusalem, the one who kills the prophets and stones those who are sent to her. How often I wanted to gather your children together as a hen gathers her chicks under her wings, but you were not willing. See, your house is left to you desolate." Saka Jesu ari kuchema pamusoro peJerusarema nevagari vemo nekusateerera kwavaita vaprofita nenhume dzaitumwa kwavari kuti dzivatsiure pane zvakaipa zvavairarama. Zvanzi maitotaka namabwe. Hanzi kakawanda sei kandaida kukuvhumbamirai sezvingaite huku inovhumbamira hukwana dzayo, asi makaramba. Nekuda kwaizvozvo imba yenyu iyi yamunodana nayo kureva temberi paJerusarema ichasara rava dongo. Saka muromo iwowo kunzi imba yenyu ichasara rava dongo. Iyo iriyo imba yaita kuti maJudha adade nekunzwa vaine tariro pane zveupenyu huno. Jesu otaura kuti richasara rava dongo. Ndo zvakasaka paite mubvunzo waMatthew 24 verse 1 na 2. Chiteererai munzwe Matthew 24 verse 1. Then Jesus went out and departed from the temple, and his disciples came up to show him the buildings of the temple. And Jesus said to them, "Do you not see all these things? Assuredly I say to you, not one stone shall be left here upon another that shall not be thrown down." Saka Jesu atanga kutaura muromo wokuti this house will be left desolate. It was the pride of the Jews. The temple at Jerusalem was the pride of the Jews. Saka vainzwa vachidada nekuda kwetemple iyoyo. Saka they felt offended. Jesu paakati it will be left desolate. Ichasara rava dongo. Saka zvinonzi pavanga vakubuda mutemberi, madisciples now they came to him vachida kuedza kumucorrecta pastatement iyoyo. Zvikanzi vakamuratidza kunaka kwemabuildings acho nemabwe anga akashandiswa kuivaka according to Mark's version chapter 13. Inototi one of the disciples came to him and said, "Lord, behold, what manner of stones do we have here?" Saka in other words vari kuti mamuchiti inosara rava dongo, mambonyatsotarisa here chivakwa ichi manakiro achakaita. Then Jesus went a step up. He moved another gear up. Achibva ati, "Ndaakuchikuudzai chokwadi manje. Hapana ibwe richasara riri pamusoro perimwe ibwe." Saka pakutanga atobvoti chasara rava dongo zviri nani inenge yakamira. Apa akutoita wese akuti hapana dombo, hapana chidhina chinosara chiri pamusoro pechimwe chidhina. Ndo panozoita vhesi ya 3. Yoti, "Now as he sat on the Mount of Olives, the disciples came to him privately now, saying, 'Tell us, when will these things be? And what will be the sign of your coming and of the end of the world?'" Now, saka madisciples paanonzwa Jesu akuti hapana chidhina chinosara chiri pamusoro pechimwe chidhina, according to their understanding, izvozvo zvaiitika bedzi kana Jesu akudzoka kechipiri nyika yaguma. Because Jesu akanga avadzidzisa kuti pane changa akudzoka kuchaitika kudengenyeka kukuru kuchaparadza maguta ese epasi rino. Even pavaiverenga muprofita Jeremiah chapter 4 yaitodaro verse 23 muchisvika ku 25, maguta ese akakoromoka, kwakaitika kudengenyeka, zuva rakadzima. So the disciples were convinced kuti okay, pari kuti hapana dombo rinosara pamusoro perimwe, zvichaitika paearthquake iya ichataura kuti nyika yadini yaguma. Saka vanouya vachibvunza kuti when shall these things be, and what will be the sign of your coming and of the end of the age? Saka ivo vari kufunga kuti vari kubvunza zvakanangana nekuguma kwenyika. But Jesu Kristu anga achitaura kuparara kweJerusarema muna AD 70. Saka Jesu paanopindura mubvunzo wemadisciples akapindura nemhinduro imwe asi achaadhiresa zvinhu zviviri. Madisciples vakafunga kuti vabvunza mubvunzo umwe uri kuadhiresa chinhu chimwe, but Jesu aiziva kuti he was speaking about two separate events.
Primarily, Jesus was speaking about the destruction of Jerusalem in AD 70, but he was also answering the question, what will be the sign of the end of the world and of your coming? Saka paanga achipindura akazvisanganisa zvese paanswer yake kubva pavhesi ya4 kunosvika kuvhesi ya18. Saka imimi kana maakuverenga zvakwamuri kuti muzive kuti izvi zvakanangana nekuparara kwaJerusalem, izvi ndezvekuguma kwenyika. Because kana maakuzoverenga chapter 24 verse 29 to 31 inobva ati immediately after the tribulation of those days, because chapter 24 verse 11 kuenda pa13 angataura kuti muchavengwa navazhinji, muchaiswa kuvatongi, muchaurawa nekuda kwezita rangu, they will persecute you. Mukaona Jerusalem raakudai tizai and so forth. And saka akuti after the persecution of those days, the sun will be darkened, the moon will not give its light, the stars will fall from heaven, the powers of the heavens will be shaken. Then the sign of the Son of Man will appear in heaven. You will send these angels to gather the saints. Saka paari kuramba achipindura ari kuisa pachena Jesu Kristu kuti zviratidzo izvi zviri kuadresa two specific events. The primary event is the destruction of Jerusalem. Mukaona rakombwa nemasoja tizai mubude, but mukaona zvakati zvaakuitika, then it means kuguma kwaakusvika kwenyika. Saka kuparadzwa kwaJerusalem hakusiko kuguma kwenyika, because kuguma kwenyika ndokuri pavhesi 29 kuri kunzi kunouya after the tribulation of those days. Pachatambudzwa makristu, pamuchaurawa nekuda kwezita rangu, kutambudzwa ikoko kuchapera. Mushure mekutambudzwa ikoko zuva richadzima, mwedzi uchaora, kudengenyeka kuchaitika, nyeredzi dzichadonha. Zuva rakadzima mugore ra1789, mwedzi wakaora mugore ra1789, earthquake yakaitika mugore ra1755, nyeredzi dzakadonha mugore ra1833, Jerusalem rakaparadzwa mugore raAD 70. Saka kuparadzwa kwaJerusalem ndekumwe, kuguma kwenyika ndekumwe. Saka as you read, you must be able to tell kuti izvi zvakanangana nekuparadzwa kweJerusalem, izvi zvakanangana nekuguma kwenyika. Jesu Kristu aisareva kuti masaini aya ese akanangana nekuparadzwa kweJerusalem. Aipindura mubvunzo wemadisciples waifunga kuti mubvunzo mumwe chete, but mukusaziva kwavo yaiva mibvunzo miviri. Jerusalem richaparadzwa rini? Ndo pari kunzi izvi zvichaitika rini, zvekuti hakuna chidhina chinosara pamusoro pechimwe. In other words, Jerusalem richaparadzwa rini, uye chiratidzo chekuuya kwenyu nechekuguma kwenyika chichava chipi? So those were two issues that Christ addressed in one response. So as we read the issues, you must be able to separate and tell which one is referring to which one. Todaira kuti tabatsirikana, Mwari atikomborere. Amen.